Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa kachitubu ichi chiri healthy, chine content yakachena yakafanira kunge chinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekusupporta Point 5 Creative Studios handitika. Udza vamwe, woudza vamwe, kuti vaudze vamwe kuti pane chitubu che content. Every day we make sure kuti takupai content yakasiyana siyana handitika. Kuna vanofarira zvekereke, tinokupai zvekereke. Kuna vanofarira zvepolitics, tinokupai zvepolitics. Kuna vanofarira nhabvu, tinokupai content yese yamungangofungira handitika panapa pachitubu. Saka kana une nyaya yaunayo yaunoda kuripota, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda apa handitika. Kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate futi namba dzangu idzodzo ndo dziri kushanda futi handitika. Saka without wasting much of your time, panapa ndauya nenyaya yemapeyi. Pakashata. So manje kuri kupisa. Parupisa. Hanzi vanhu vari kutambira $75 pamwedzi. Then umva wapiwa 1 million mari inoiswa mukadhi unotora grocery. Then umva wazopiwa futi 800,000 RTGS. Ndo mari inopinda futi mubank account mako. Mawan. Saka zvisinei. Like last year, ndakamboreporta on OK Zimbabwe, kuti things are not well at OK Zimbabwe. Ndikataura nyaya yema-abuses aitika futi ikoko handitika. Right now, ndadzoka zvakare. Vashandi vekwa OK pavakati tiri kuda kuwedzerwa mari, vakuru vakamva vati aiwa hatikwanisi kukuwedzerai mari. Asi kana muchida kuti tikuwedzerei mari, tichaita sei? Tichadzinga vanhu basa 550 pama OK ese ari muZimbabwe. Pakashata. Saka nyaya yakaendeswawo kunonzi ku Workers Union, vakanoti aiwa sarudzo ndeyenyu, kuti musarudze kuti munoda kudzingwa basa here kana kuti moramba muchimbojegera for 3 months muchishanda makadaro. Saka zvisinei, panapa ndisikatambise nguva, rega ndipinde muvoice note randatumirwawo ne one of my sources richitaura kuti aiwa ndo zvatiri kusangana nazvo, ndo mamiriro akaita zvinhu zvakaoma zvamanje. But can you imagine munhu ari kutambira $75? Pakaipa parupisa. Saka without wasting much of your time, rega ndingopinda muvoice note muzvinzwire mega kuti pashata. Chaiwo handita. Saka vari kutiwo tombokupai pay yanga magara muchipiwa for 3 months tozoreviewa, kana kuti tomisa 550 sadza zvamuri kudai nei. Saka pakaipa. Apo redu kaita semadepartments asati vanhu 223 every department ese, noti January vakadzinga vanhu ese vacontracts. Nyaya yacho yakaita sakuex-council. Sanzi kuex-council votai kuti option yamuda ndeipi, todzinga vanhu 550 kana kuti tikakuvadzinga tomakupai mari yatokupai 6 months kusvika 3 months apera tozoreview. Koma DJ Holly, nyaya iri kendeti maokezi ose zvavo ari kunzi vanhu 550 vachabva maokezi ose. Saka vari kuti iwe paincrement hatisi kuigona. Kugona increment yacho 6 months haina kuwanda, kuti haina kuwanda mari yacho. Mazvona not all alone tachipiwa 75 years wopiwa million mured card and card kwa OK. Then kublue card kunana cabs kana standard chartered woiswa 800,000 zichidzika. Mazvona hapana mari ine musoro, but iyo hantimbogona kupai for 3 months kana musikati timise vanhu. Ndofunga mangozvinzwira mega vachitaura my source kuti tiri kupiwa $75 takapiwa sarudzo kunzi kana muchida tinodzinga vanhu 550 tokuwedzerai mari
which means kuti basa rinenge ra times 2 times 3 kune vanenge vaita sei vanenge vasara. January workers ese anga on contract akadzingwa basa akamiswa basa. Departments asara vanhu 2 pakashata. So ndonyaya yanga ndangokwigirai zvamanje kuti ndingokudzidzai kuti aiwa ndo zviri kuitika izvo. Handitika vari diaspora vane hama dziri kushanda kunana okay, ngatibatsirewo hama dzedu idzi. Ringori zita rekunzi muna kuenda kubasa, but mari chaiyo hapana sei hapana handitika. Saka as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.